Ndaona akataipe kawiza chitauro tanzi kakabiwa chi song Cyclone Tundai. Iwo ndo vakatozonochinja song yawo vakuzonoita Cyclone Tundai. Ini yangu song yanzi Cyclone Tundai inonzifadza madzimai ende akuti akabirwa song say one word Cyclone Tundai. Inyaya dzemangoma vanhu vari kudhonzerana pari kutaurika nyaya yekuti mukomana wekufadza madzimai Hurumende ari kutaura panapa kuti ava kupomedzerwa mhosva yekuba song inova yatrenda zvikuru, song yafadza madzimai munyika yeZimbabwe, song yada kusvairira kusvika ku1 million views mu less than a month kubva yaburitswa. Panapa hatizivi kuti waari kunetsana naye zvake ndiani, asi Hurumende ari kuuya panapa achiratidza kuti ari kubatikana kana kuti ari kuadhiresa issue yanga iri kutenderera padandemutande yekuti akaba ngoma rekutifadza madzimai. Ivo vari kuti iye ari kutaura kuti yavo song inonzi Cyclone Tundai, yangu inonzifadza madzimai, uyezve kuti wedhi riri kutaurwa kuti rakabiwa Cyclone Tundai chete ndo wedhi riripo pasong yaHurumende yaari kutaura kuti ari kunetsana nemunhu ari kuklema kuti iye akaba ngoma iri. Munofara here malongete movement president midepani ndine nyaya yangu yandauya kumboti ndimbosotaura ina handisiroziva munhu wenyaya ndinochi ngoma handizivi nini ndichinzi ndikutaura nyaya pazvinhu zvangu but ndaona akataipe kawiza chitauro tanzi kakabiwa chi song Cyclone Tundai. Iwo ndo vakatozonochinja song yawo vakuzonoita Cyclone Tundai. Ini yangu song yanzi Cyclone Tundai inonzifadza madzimai ende akuti akabirwa song say one word Cyclone Tundai watobirwa song uda kutrenda wadotanga kutsvaka mavidhiyo pops pamashops wadotanga kutsvaka song unobirwa song nani chati koza ugone kutundisa kwacho saka usaimbe Cyclone Tundai waize siyai suti imbe Cyclone Tundai wezi wakana chimungo chacho wakatadza handimai kunzi mukutadza kufadza madzimai waize saka nyararai waize unotora Cyclone Tundai usingagone kutunda tunda mvura 2 years tunda mvura kutora kuti chini wotobirwa song uraiti song ipi one word Cyclone Tundai inga yokaba wanu kuti maure chinerera mama ure chinerera chanoizi chimba kuti maure chinerera but maure chinerera ichandira maloti chimoko ure kuti maloti chandira yedu maure chinerera isakato kuti wabachanja tamboti wabasongo izo chakati wabachanja kuti maure chinerera that the same with Cyclone Tundai ungatotoza kuti pamwe ndakashandisa star 1 ida nsira kokoza ugone kutunda utoto Cyclone Tundai usagone kutunda mwana wa mai kutoto chiko wese ndikuti one word Cyclone Tundai wakulita ka video kunzi konzo satsitsi mai inini andibire yose mwana wa mai iwo ndiwo ndonimbire kuba masongo that's why muri kuona kubaba ikatsaga uyo nekuti pane word 1 rakafana na pasongo yangu yake matsaga kana uchida chiro mangwana ande kwa Godfather ini nandi simune makeup clash but kana uchida tomonodzorera nawo malines andikundwe neuiza rekunda zvese kutunda kuruwa ngoma zvese tuna mvura mumata asi tongoti inini pachangu zvangu handizonyanyoshamsike nehunhu mamira wekuti vanhu vanoti mamira pavachira waize because jamana vakatomondiuya kufiyo vachida kundirwisa vatohaya mamonya satamboti munhu anorwa neni waize kuti waize unotora chimoko but anotorwa neni zvokusvika pakundihayira mamonya akutouya kwandiri vasvika mamonya pandiri ndamamonya aya kuti ndiharasa iye atanga kuti handikonde kuimba pfanyayo zvikuimba zviri kupinda papi uri kurwa chiko nemukoma wangu waize ukamboona here hondo yemunhu asingafunge waize yekuda kuona kutsvagira mamonya mwana wamai kuti unotsvagira nini mamonya hondo yako ndeyei ndeyechimoko zvinorwirwa izvozvo tobva ndosvika pakuti ari mamonya patakatozonota nebitterness neni munhu andorwadziwa asi handikone kuimba pfanyayo kupinda papo kana wahaya mamonya akachingoita kuti mamonya akandiporichi kwete zvekutanga kupinza nyaya dzekuimba pawandihayira mamonya saka andokunzi ndiyaiwo tsitsi ziyaite mukoma simba rashe